Ndakavaona inini first time tete pavakanosiwa kurobhoti vachisvika vakasvika kumba ne5 kg yemabhisiketi vakabva vadedza hanzvadzi yangu inonzi Teuma yakuno Teuma abva aenda ikoko vachisvika vabva nokiya dho vabva vavharira Teuma mumba Teuma achibudemo makasvika vachindiudza kuti Philip sekuru wandirara kundira mukadzi ndakabva ndaona vakanomubatisa madziro mwanasikana vari mutoilet vakarara naye mwanasikana ndobva ndazovaona tsano vari muchinjauzi vakabata Teuma mazamu vachimubata vachimuti Teuma bata zvinhu zvangu Teuma anga akavhara kumaziso uyu mukomana uyu ndobva adzingirirwa futi natsano ava Teuma mushure mekuti anga apiwa touch phone akatengerwa bhutsu akatengerwa sketi Teuma navankuru ava mwana uyu ane mhosva iyi mwana uyu hanzvadzi yangu zvikanzi chitochengetai manepi mwana uyu ari kunzi akamitisa mwana uyu akandira ndati munonyepa manje nokuti mwana wamai vangu tiri mudumbu rimwe tingori 3 mwana wokutanga akashaya saka tasara tiri 2 zvese zvasangana Teuma anondiudza inini asi apa mai zvakanyandorwadza ndezvekuti Teuma mwana achiri kuenda kuchikoro akaitirwa nyasha naMwari akawana dhona anomuendesa kuchikoro asvika kuchikoro ikoko akutomitiswa izvi Teuma ane nhumbu yane 5 months izvati abvisa mwana pachirwere chikoro hachaindi angogara izvo vari kubva kunorima uko hati nhasi ifriday vamwe vari pachikoro iye ari kumurimisa uko izvozvi animona adarika apa. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Takakuigirai nyaya iyo yakaitika kuJinkstown uko kuna sabhuku vanonzi sabhuku Kandira vari kupomedzerwa mhosva yekubata mwanasikana mwana wechidiki anonzi Teuma Chibharo. Vana ava vakanga vachigara natete vari vaviri, mwana mukomana naye mwana musikana. Vana vakazopedzisira vava kuchengetwa munharaunda imomo nemadzisabhuku nematichawo vaichengeta vana ava. Nhasi unowu tiri kuChegutu uko kwava kugara Philip akazokwanisa kusanganiswa nehama dzababa vake. Nhasi uno ari kugara nababa munini vake munin'ina wababa pamwe chete namainini vake avo vanova baba namai vake vava kugara navo iko zvino izvi. Tataura nababa vaPhilip avo vati chinonyanyorwadza ndechekuti tete vakanga vakasiyirwa vana anova mudzimai waakandira vaiuya vachitora mari mwedzi nemwedzi, mari yaibhadharwa nemuloja iyo yavaiti iri kuenda kunochengeta vana asi vasingachengete vana ava. Ava vana vangu vana vamukoma wangu inini, saka vana vangu kugara kwavaite kwakandira kwaive kuri kwokuti mukoma wachibuda vachienda kuMozambique vakasiyira tete maikandira vana maikandira yanzadzi yababa vedu ndo vakanosiyirwa vana sekuti ndo vaive munhukadzi aikwanisa kusara nevana vachiri vadiki. Ndokubva taronga isusu kuti no vana ava tete zvamuri mune vana taakukupai rumu vana apa yamunopota muchitora mari muchibhalansisa kuti vana vaende kuchikoro muvatengere chikafu. Zvisinei kuti imimi kana mune zvimwe zvamune muchiwana asi izvozvo ndezvekuwedzera pamunenge panokunetsai. Alright, tikawirirana zvakanaka vana vachibva vaenda ndokugara kwavaita. Nguva yese taingouya vainge vachitora mari vaitomboyaiva vakandira chaivo votosvika upiwa mari kuita se woenda. Saka taingoti vana vari right nguva yese mukugara sekuti taiona vanhu vanogara navo vachiuya kuno vachingotaiva vana vatsvene. Imimi hamuna here pamakamboshanyira vana kunogara tete pamakore agara vana ikoko? Inini handina kumbopinda ndasvikapo. Pabuda nyaya yekuti vana havasi kugara zvakanaka, imimi chazosaka kuti panapa umwe mwana adzoke panapa chi? Panapa ndowo pamba pavo, saka zvakandirwadza ini semubereki vana kuti vana vamukoma wangu vakutambudzwa. Ndanzwa kuti vakugara mumasabhuku vakuchengetwa mumaraini but mukubva panapa vakaita vakatobva vachitonzi vari kwatete. Ndaitongoti vari kwatete. Makanzwa nani kuti vana vari kwasabhuku vana vari kuchengetwa mumaraini? Ivo ndo vakazouya tete nyaya yacho vaona kuti yanetsa ende pakuuya kwavakaita vakauya vachida kutora mari yerendi. Ndokubva ndavasvika ndiripo bosi nguva zhinji vanozosvika ndisipo ndobva vasvika ndiripo ndopavakabva vatanga kunditsanangura mboyai munzwe vana vakatiza kumba uka vasogara kumba. Handiti ndikati nokuda kwei vakati hameno uyu musikana ari kunzi akarepwa ari kuti ndavakandira but vakandira vari kuti havasiriwo kuri kunzi ndingona nyaya yacho nayo vanhu vanyazotsanangura zvinhu vazonzwisika semunhu aitsanangura side rake. Ndikati hanoweni nichauya mangwana nhasi handichakwanisa kuuya. Ndobva ndafonera sisi vangu vari kwaZvimba ndobva vauya
ndopataenda chinosvika ikoko takasvikira kwakandira ndopatasvika kwakandira tikati tauya kuzotora vana ndima akauya nevana ndima ive nawo ndobva vatiendesa kwamai anzi manonzi mai vangoni ndokati ndokune vana tisvika ikoko vakati taiwa panapa pana vana vari kwasabhuku kwanzi Ngorima ndobva vatiperekedza kwasabhuku Ngorima kwacho kwanga vari takasvika ndikaona kuna Philip vakati aiwa musikana akatorwa nesocial warfare Philip ndiye watakasvika tichiona ariko ndobva tati alright tichakwanisa kutora Philip toenda naye asi toda kuti mutiudze kuti ufamba sei semafambisiro amakaita Teuma kuti aende social warfare vakauya nesu kuchekutu vaenda pasocial warfare kuchekutu ndobva vatsanangurira kuti ava ndo vana baba vemwana uye watakakupai chipedzerai navo ndobva vatisiyira phone number dzevasikana venu tatanga kutaura navasikana venu mukutaura navasikana ava vari kuti mwana aripo asi kuti vatiudze kuti isusu kuti havana kutiudza kuti ari papi asi vari kungoti tinaye aripo kana muchida kumutora zvinoda kumutora after court nyaya yapera kwesi isusu kuti mumutore anogona kuzouya akatanga kuti 10 mwana wakandira sezvomutaura kandira ihama dzenyu tikati aiwa no isusu kutora kwatikuti havana hatisi kuti vane chava chabvunzwa kana kutora kwatikaita Philip hapana munhu hapana chaachabvunzwa nekwakandira ichi ndini ndakatongomubvunza usamuda kuti atsanangure side rake ndinzwe kuti zvakamira sei. Pano pane nyaya yekuti Thelma akabatwa chibharo kutaura kuno ane pamiri uye pavakaenda vachizoenda kuzvipatara akaonekwa aine chirwere. Imimi sababa muchinzwa nyaya iyi kunzi yakaitika ende mwana ari kuti ihama makazvitora sei uye chii chamuri kuita imimi kuti chokwadi chibude pachena kukoti muri kuenda nevana mukoti macho muri kunzi kudii? Inyaya yakandibata zvikuru nhasi ndakabatikana asi kungoti sezvo nyaya yamaoko evatongi regai vaite ndo vaite asi ndakabatikana. Last time angu andakunda ini kuenda koti pakaenda mudzimai wangu nasisi wangu ndo vakanokwanisa kunopinda mukoti but kuti tizive chako kuti nyaya yakamira seka satanya hatina chokwadi chekuti nyaya iri kuitwa zvakanaka because chandoziva ndechekuti koti inofanira kuudzwa zuva kunzi munodzoka musi wakati but kukanzi tichazokuudzai tichazokudedzai zviro kuti vakaita 2 years vasina kutidedza isati tigone kuenda ikoko unoti nyaya yapapi. Hamusi kutoziva kuti koti iri kufambiswa sei ari kudzokera rini mukoti? Aiwa hatisi kuziva vakangonzi tichazokudedzai saka hatizivi kana vakasatidedza hatizivi kuti tinoita sei saka ipapapo taitokumbiro mhuri yeZimbabwe itibatsire ipapo toita sei nyaya yedu iitwe ipere ibude pachena akarepa mwana obatwa nemhosva yake. Matimimi maana Philip pano pamba Philip achiuya akakutsanangura here kuti airarama sei kwavaigara natete? Philip akanditsanangurira kuti taimuka makusini mafuri tinokwaniswa zvidhina tairohwa taitoendeswa kuchikoro nenzara dzimwe dzenguva taitopiwa chikafu nematichers akaguma kutoti ndaitipa chikafu. Ndina vamwe medhemu vandakatotaura navo ari panhamba yavo vaitopa vana vachikafu kana vari kuchikoro. Asi mimi muri kuti mari panapa yaiuya ichitorwa mwedzi nemwedzi? Every month vaitoya chitora. Votora mari yavari kuti rinochengeta vana asi vana ava havasi kuvapa chikafu? Vana vasingapiwe chikafu asi mari vachitotora kunokusisa itoti zvinhu zveright saka ndakabatikana ndichinzwa nyaya iyoyo. Ndakatozosenderawo vamwe maaudios andakapiwa namedhemu vana vachitaura kuti tiri kuswera nenzara tiri kudai but nhasi ndakangobatikana handisati ndaziva kuti zvinhu zvake zvakamira sei saka ndandoda kuti dare rimbondiitirawo nyaya yemwana imbojeka toone kuti zvinotangira papi chienda. Philip tichitanga kumuona nyaya yechikoro inenge yaitinetsei saka imimi matora Philip ari kukwanisa here kuenda kuchikoro uye ndezvipi zvinhu zvokuti mungati imimi zvichida pamwe mwana zvichiri kumuremera kana kuti iye zvinezvi makuona kuti mazuva akatanga kuuya naiye zvinezvi zvachinja here? Achitanga kuuya Philip zvechikoro aitoratidza kuti kwangu singatonyatsoenda kana ukatarisa mabhuks ake manyoro aanozviita unyatsona kuti mwana wechikoro kwangu singaendi hapana zvaenda wasi chimbouya naye pandakandomutora ndikabva ndanomutsvakira nzvimbo nematanga mundisa kuchikoro akati aiwa ngaende kuchikoro saka ari kuenda kuchikoro ikoko pane zvimwe zvesewo aiwa hazvina problem but mwana araratidza kuti anga adzokera mumashure nechikoro ukatarisa performance yake.
musi watakatanga kutaura naPhilip mukateedza kunyange nyaya yatakaita takaona Philip akanga akabatikana achitaura aine misodzi. Imimi akakwanisa here kukutaurirai mararamiro aiita Theuma kana kuti kubatwa chibharo kwaiitwa Theuma? Ehe, matsananguriro akaita akakuitai pavidhio yatakaonesa ndo matsananguriro ari kuita kana nhasi kana tikamubvunza kuti ndo mararamiro ataita musisi pavaibatwa chibharo vainzwai ndo matsananguriro akutongoita kana nazvino. Ndechipi chamuda kutaura imimi? Tikuona izvinezvi zvichida akandira kunyange tete venyu anokwanisa kunge vari kutoona chirongwa chinecho vari kuona vhidhiyo ino yandiri kuita nemi. Chii chamuda kutaura kwavari pamusoro pemabatiro avakaita vana? Inini mabatiro avakaita vana ndikuda kuti ina handigone kuvapindura asi Mwari ngavavapindure. Mwari ndo ngavapindure. Zvakaoma kuti unongotora mari yekuti uchengeta vana vemunhu iwe mari yacho uchiitya vana vachitambura. Handifungi kuti zvinhu zvinofadza kana ani nani izvozvo zvakandibata kusvika pakupedzisira nhasi ndakabatikana. Muchitaura natete imimi vari kutsigira murume wavo here kana kuti vakarealiza kuti zvakaita murume wavo zvakashata kuti akabata mwana chibharo? Ivo vari kuti murume wangu haana kurepa, mwana akarepwa naNgoni. Ivo vari kurambira murume wavo? Mataurira vari kuti ivo vari kuti murume wavo haana kudaro asi Ngoni ndiye muridzi wenhumbu. Vachito takaenda kumaDNA tests saka asati abuda ndikati manje isusu tichazozvionawo kana isusu tamboona mwana tamubvunzawo utsanangurira kuti zvakamira sei kana kuti nyaya yekoti utanzwa kuti koti inotiwo chii nenyaya. Aiwa mazvita enyu bamunini. Iye zvinezvi Philip ari pana baba. Philip kuhama dzake ari pana baba. Ko baba vake chaivo makazokwanisa kubatana navo here? Mai vevana ava makakwanisa kubatana navo here? Baba vacho hatisati tabatana navo. Kuti baba vacho vari kuMozambique saka nhamba yavo yataive nayo haichaiti. Saka vanototi ivo vatotibatawo neimwe nhamba ndokuti tikwanise kutaura navo. Ati tirikumbotraya kuda kutsvaga kuti tione kuti tinovaona sei vawana here nhamba kune dzimwe hama dziri kuMozambique kuti dzikavawanawo dzovazivisa nyaya iyi. Mino kana kuti vakakunda kusangana nayo paTV vanogona kuionawo. Ko mai vevana? Mai asati vabata sekuti mai munhu akanororwawo wakaenda kuno saka hatisati takwanisa kuti tiwane mari dzekuti timbofamba tinovatsvaga ikoko kwavari asi tikawanawo zvokuti mari tikakwanisa tonovatsvaga vanese kuwana bwezi mai vari muZimbabwe. Kuti nyaya ibude yakabuda pamusoro pevavakidzani vaiona mararamiro evana zvaiitika kuvana vachibva vakwanisa kutibata tikakwanisa kuenda ikoko. Chii chamuda kutaura imimi kuvavakidzani vaipa vana ava zvekudya, vavakidzani vakaita kuti nyaya ibude uye vavakidzani vakazenge vava kugara nevana venyu? Kune vavakidzani ava ndoda kuvatenda chaizvo ndoti Mwari vavaitire nyasha, Mwari vavakomborere vasaitira ini ndoga vagoitirawo nevamwe. Vakandiitira basa hombe risingakwanisike kuitika kana nevamwe vanhu. Ranga atadzwa nehama yangu yakatora vana vangu ichinovachengeta ichitotora mari yevana vavo. Saka ndoda kuvatenda zvikuru vanhu vemuJeanistown nekubatsira kwavakaita vana vangu kusvika ndakwanisa kuvawana takwanisa kuwanana. Aiwa ndovatenda. Aiwa mazvita enyu. Tataura zvakare naPhilip, taura zvakare kana kutaura naPhilip uyo ati shuwiro yake ndeyekuti munhu akaita mhosva, munhu akakanganisira sisi vake, akabata sisi vake chibharo ave anosungwa aripire mhosva yake. Uye ari kutaura kuti kugara kwaari kuita kunoku kwatosiyana nemagariro aaiita pavaigara natete. Ndakutongotenda vabereki vangu vakazongonditora kuti magariro andaita ikoko nemagariro andakuita kunoku zvasiyana. Takutongotenda Mwari kuti zvavanowana kumabasa kwavanoenda kana kwavanoonawo mari ndairambewo chiwanika mari yacho kuti vakwanise kundiendesawo kuchikoro. Wakuenda kuchikoro iko zvinezvi? Uri kuita form 1? Form 1. Chii chauri kuda kutaura iwewe zvichida pane vanhu vakanga vasina kuona vhidhiyo yekutanga mararamiro awaiita uri kwatete
kwababa namai Kandira nemararamiro avo kuita izvino izvi? Apa zvatosiyana bhozi kamuraramiro kateta uko waigona kumudzokana na 4 onzi ende kuzvidhina, vamwe vanosara vakarara imimi ondonokanya zvidhina, asi nezvarandava kunoku manje zvinenge zvatosiyana bhozi kamuitiro keuku neke kunoku zvatosiyana nezvataita kare. Kuno kuri kuyemedzwa. Iko zvinezvi Theuma haasati atorwa kwaari, une chishuwo here chekuti Theuma akwanise kuuya mugare pamwe chete semhuri, sezvo zvinezvi makaona baba maakugara pamba pana baba wenyu? Chishiro chekuti Theuma auye ndo chatiri kutovavarira chekuti tikwanise kugarawo naye panapa, bhozi akange ari panapa zvebatsirawo wana mama nana baba vanenge vachisununguka vachimuona ari pano. Philip, wakabatsirwa nevanhu vakawanda kuJinkstown, vamwe vaikupa pekugara, vamwe vachikupa chekudya, maticha ako, vavakidzani vakawanda wanda vakakubatsira. Toda kukupa mukana unowu wekuti utaure zviri pamwoyo pavo kwavari vanhu vakakubatsira imimi, kuzoti nhasi uno usvike pakuti maakugara nababa namai vako. Vanhu vakatibatsira kuti timbowana pekugara nevaitipa zvekudya, tongovatendawo nepawakabata ipapo. Mwari ngavaramba vachivaropafadza, varamba vachiwana, ngavaregedze kubatsira inini, vakaonawo vamwe ngavabatsirewo semabatsiro anga ndiitawo. Ndongotenda nezvozvo chete. Ko kuna tete muchinzwa imimi kunzi tete vaiuya vachitora mari yavaitiyo iri kuenda kunochengeta imimi, asi vaya vakanga vasingashandisire pamuri. Chii chauda kutaura kuna tete nababa mukuru? Izvi hangu hapana chandingakwanisa kuvataurira, bhozi zvinotongorwadza munhu anouya achitora mari achiti ndiri kuchengeta vana asingachengete vana vacho, zvinotongorwadza. Ikoko henyu chikafu maipiwa zvakanaka here, kana kuti even mari yatorwa yacho hapana chikafu chamaipiwa? Chikafu taidya zvedu asi kwete stereki. Maigona kuenda kuchikoro nenzara modzoka muchidya, kana kuti moenda kuchikoro manje mozoona chikafu manheru. Chikonzero achiti hapana mari yekuti titenge chikafu? Izvozvo handizozive zvangu bhozi kunoku mari vaiva vachitora, saka kuti tizoziva kuti mari vanenge vasina here kana kuti vanenge vanayo, izvozvo tinganyepe, hapana chandoziva zvangu. Ngatiti baba vako vari kunzwa chirongwa chino ichi, chii chaurida kutaura kwavari nekuti ndo vakasiya vakuisai mumaoko matete? Tongotenda kuti kana zvatakasvika muhama dzedu dzinodzi, nhamba dzavo ngadzingokwanisa kuita kubatika pafoni, vakwanisewo kuziva kutiwo ndo zvakaitika. Kana vane kwavanokwanisa kubata napo ipapo vobata napo ipapo. Ko nyaya yaTheuma, ngatitiwo wapiwa mukana wekutaura nevatongi vedzimhosva, chii chaungataure pamusoro pezvakaitika kuna Theuma uye zvaunotarisira kuti mutemo unge uri unoita? Inini chandongoshuvirawo chongoti muridzi wemhosva ngaabatwe nemhosva yake, asina mhosva ngaasarambe akasungirirwa pachisungo chisiripo. Aita mhosva yake ngaabatwe nemuteo wake, bhozi munhu ukaita mhosva yako zvimirire wega, kwete uda kupinzira vamwe vanhu. Wandatadza ini ndofanira kubvuma kuti apa ndatadza, kwete ndoda kupindiridza vanhu vakawanda. Tataura zvakare namama mainini vaFilipi vanova mama vari kugara naye iko zvino, vati zvakakosha kuti kana uchengeta mwana wevanhu, mwana kunyange asiri wako, uvaenzanise. Samai unobatikana neupenyu hwaitaurwa naFilipi, mararamiro avaiita, asi hazvinazvo basa nekuti Philip akugara pamba pavo. Asi chikuru chandinongokumbirisawo kuti Mwari dai achengeta vana ava vasazoitawo musikanzwa, kuti vakwanise kugara nevamwe vake. Plus inini handina hangu dambudziko naPhilip. Madhezi akauya zveshuwa aiwana nguva yekuti ainyarara ari zivi kusha kuti ndamuisira sadza shoma, asi zvandamutsiura izvi zvakaipa. Samai ndakasvikawo pakurwadziwa nematauriro aita Philip.
magariro avaiita kwatete. Ndizvozvo kuvafwe. Tiri kuona isusu panapa muri mai vaFilipi, asi takatarisa muri pachishoro noti mainini nekuti muri mudzimai wababa munini, zvichireva kuti mimi muri kuchengeta Filipi. Asi tichitaura nemwana ari kuti iye ari kugara zvakanaka. Ndezvipi zvamungade kutaura kune vanhu vekuti vanenge vachichengeta vana vasiri vavo? Nini hangu chandinokurudzira ndechekuti mwana asiri wako, chero asiri wako, chero wagara naye, zvaunazvo zvishoma izvozvo mupe. Kana une vamwe vana vaunenge uchigara navo, kana pasina, hapana, unongoenzanisa. Kwete kuti inini ndopa vangu, Filipi ndomunyima. Kana iri 1 piece yechingwa iyoyo mupe 1 vese vangosheya zvingokwanirana. Kwete kuti inini vangu ndova ndinowanzira chikafu, kana kuti nchavati muzodya nenguva dzakati vamwe vadya. Ndozvandinongokurudzira izvozvo kuti vana vanoda kungochengetwawo sezvavari, zvinenge zviripo izvozvo vapei. Kana vachinzi vese vari kusuka maplates, vese ngavangosuka. Kana vachinzi vese vari kunochera mvura, vese ngavangochera sevana. Ndozvandinongokwanisa kungotaura. Kuti ndo vanhu vakatora Filipi naTheuma vekuJamestown, kuti Mwari vavaropafadze. Pashomawo pavakakwanisawo kuchengeta vana ava, ndoti Mwari vazovaropafadza. Uye ane mhosva yake, Mwari ndo paanoda kuratidza uwepo hwake, aratidze chokwadi chese chakazara. Ndinongotenda nekudaro. Tazotaura zvakare natete, hanzvadzi yababa vaTheuma naFilipi. Avo vati chiri kunyanyorwadza futi panyaya ndechekuti tete vari kureverera murume wavo. Dai vasiya vemutemo vaiita basa nemazvo, nekuti kunyangwe Theuma akanga aine mukomana, asi Filipi ari kuramba achisimbisisa kuti akatoona zveshuwa vakandira vachibata hanzvadzi yake chibharo. Pana tete vababa vana Theuma vakauya nemurume wavo, vakatitsvaga vakasvika musika kwandotengesa, vachibva vati Theuma ari kunyepera murume wangu kuti akabatwa chibharo nemurume wangu, izvezvi atori nenhumbu atorwa nevesocial welfare. Mba tavabvunza kuti mimi muri kugara kupi? Bva tavanzi kuJamestown. Chibva tati mama mimi chienda ikoko munoona kuri kugara vana monzwisisa kuti chokwadi here, because hatifaniri ivo vari kuti vari kumunyepera, but ikashoma kuti mwana ungoti from nowhere. Asiya vakomana vechidiki vamwe vese ava ungoti bamukuru ndo vari kundibata chibharo, munhu ari kumuchengeta. Azviite. Chibva mama vachibva vaenda, bva vanoonawo vamwe vanhu vemunharaunda imomo kwakugara Theuma wachona naFilipi, vachibva vatsanangurira vakati vana ndo zvavari kutaura. Ende Filipi wachona ndakatozomushedzawo ndakamubvunza. Filipi akati zvinhu izvi ndakatozviona zvichiitika, ende zvane time zvichiitika. Mwana aita se achibatwa chibharo nabamukuru kusvika azotaura. Saka zvinhu zvakandirwadza kuti Theuma nezera rake ungotanga kungonzi ane chirwere, ane nhumbu, nemunhu aimumbunyikidza. Zvinhu zvakaoma ende zvinonetsa kugamuchira, nekuti Theuma mwana mudiki ende chirwere chinoda wazvitsvagira, kwete chengopiwa uchimbunyikidzwa. Tete ava vari kunzi ivo vari kuti murume wangu ari kunyeperwa, asi ivo pazvaitika vaisavepo, vanga vari kuSouth, vana ava vanga vari vega nemurume wavo. Saka Theuma wachiona mhenoti Theuma onyepa, Filipi wachona onyepa, vese vonyepa, kuti vanenge vafuririka zvakadii vana vachona. Zvinhu zvinotondinetsawo kuti zvinhu zvakafamba sei izvi. Imimi vana vachizouya pano kuzotanga kugara nehanzvadzi yenyu wavari kugara navo iko zvino izvi, makakwanisa kutaurawo here naFilipi aripo iyo zvino izvi kuti vaimborarama zvakaita sei kwavaigara natete? Filipi ndakatoudza amai guru vari kugara naye kunoku, ndakati unzai Filipi ambouya ndimbomuona ari 1 tiri 2 ndimbomufeyawo ndimbomubvunza. Filipi akauya zveshuwa. Ndakamubvunza, Filipi nyaya yaTheuma iyi ndeyechokwadi here? Filipi akati chokwadi tete, zvinhu izvi zvaiitika ende zvanga zvatove netime, asi kuti isusu kuti tiwane time. Ndikati wakadiko kuuye zvikanzi kutofamba kwachona kwaitonetsa ende upenyu hwacho hwanga wakaoma, chikafu zvese basa, taita basa rakaoma. Filipi ndo zvakataura. Ndakamubvunza ndikati hapana munhu ari kukufurira here kuti utaure zvinhu zvisiririzvo? Akati aiwa handisi kutombonyepa, ndo zvinhu zvaitika. Ivo tete ava pakauya nemurume wavo futi vakatomboti vana ava vanorara vese futi bhudhi neasisi. Mba ndatovabvunza, ndakamubvunza ndikati wakamborara nasisi wako here? Akati kwete, hakuna kana chinhu chakadaro chakamboitika, asi bamukuru ndo vairara neTheuma, ndakatovaona kakawanda achirara naTheuma. Asi akati aiwa magariro atoitaita anga akaoma pambapa,
basa rataita ranga rakawandisa. Chero vashandi checho vaiti vakauya anenge atogara 2 months anenge agarisa vaitoramwa voendi. Ndo matauro akaita Theuma ndiyo ndisati ndaona izvozvo. Chii chamuri kuda kutaura nekuti pana pati kutaura nyaya yatete venyu mimi hanzvadzi yababa venyu kuti ndiyo yakanga isingagari nevana zvakanaka. Chamuri kuda kutaura chekuti mungati isusuka ndo zvatonyanyotibata pamusoro pemagariro aita. Inini chanyanyondibata ndechekuti dai tiri basa chete ravaivaitisa katoti inenge iri training asi apa pakuzomuabuse apa pamusoro pazvo umhandara asisina chirwere nemwana atove mvana inorwara. Zvinhu zviri kunyanyondibata izvozvo kuti utsinye hwachona hwakanyanyisa plus ndikuti tete avade varega kureverera murume because murume haasi munhu wekurambira. Izvo zvinhu pazvaitika ivo vanga vasipo saka vakwanise kuti akunyeperwa because mwana wachona hamene kuti mwana wachona achazvira Theuma mukomana mhenanzi nhumbu ndiye mukomana wake. Mukomana anogona anga naye munhu kana akuma 15 16 zviri normal munhu anoita mukomana asi anogona asirirechi akaita mhosva idzi. Saka zvinhu zvinorwadza kuti mwana wotonzi akumwa mapiritsi ane nhumbu future yake yatokanganisika. Zvinhu zvinongondibatawo izvozvo. Chero masisters angu ese havasi kutombozvigamuchira zvakanaka. Zvinhu zvakaoma. Pamusoro pazvo taifanira kutobatana natete ava toti nyaya ngaifambe nemazvo. Munhu kusvika vemutemo votsvagurudza ende mapurisa vakatrainaka. Pane mumwe mwana wekuti mumwe mwana ari stubborn nekuti akavhunzwa anogona kuramba asi akavhunzwa nemapurisa anotaura chokwadi but pakaita mumwe munhu manje anenge akumuti uri kunyepera murume wangu anopedzera akudzungaira akuconfusika semunhu ari kuchengetwa. Saka chishuwiro yangu ndeyekuti dai nyaya yangu nyatsofambiswa nemazvo kusvika tanyatsoona pane chokwadi. Chero kana iri nhumbu yacho cho pakaitwa DNA toona kuti mwana vanogona futi mwana ozobuda asiri wavo asi ivo vakarara naye nekuti pamwana mumwe mukomana wacho waidanana naye. Asi ndingokumbira dai nyaya yangofamba nemazvo tanyatsoona chokwadi kuti ndechipi. Tinoziva isusu kuti muupenyu handi pese paunozonaka asi tinokwanisa kuzenge tichichengeta vana vasina kubereka ngativachengetei nerudo. Chimwe zvechabuda pano ndechekuti vari kushushikana kuti nyaya iyi kuenda kwairi kuita kudare havana kutoudzwa kunzi inopinda mudare rini. Zvinova zvinhu zvikuvashungurudza nekuti varida kuona kuti justice yaitwa panyaya yaTheuma uye havasati vasanganiswa naTheuma kutaura kuno Theuma achiri kuchengetwa kusocial warfare. Ngativei vanhu vane rudo kunyangwe kuvana vatinenge tisina kubereka vari vedu asi tikava tinochengeta vana ivavo hatizivi kuti remangwana rinozomira zvakaita sei. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.